Aye, COVID-19. Pane makuwa akawanda atakanzwa. Makuwa anoenderana nezve COVID-19 yacho kuti yakabva kupi and so forth. Uyezve makuwa anofambirana ne treatment yacho, kurapa kwayo nenhomba dzacho dzaishandiswa. Zvakati wandei. Chokutanga ndechekuti vanhu vaibelieva kuti izvo COVID-19 chirwere chakabikwa mulaboratory somewhere kunana China kana kuAmerica. Vachinatsa kubelieva kuti chirwere ichi chakabikirwa kuti chipedze vanhu vatema, pasare pasina vanhu vatema pano pasi. Ndogwa rokutanga iroro rakanyanya kufamba ranga rakasimba. Chechipiri ndechekuti vanhu vaitenda kuti kwanzi aiwa ichi chirwere chenyika dzine climate yakapora. Nyika dzinotonhora, matemperate climates, vakaita sekunana America, vana Britain, vana Russia, China uko. Muno medu vaitenda kuti aiwa nemhaka yezuva nokupisa kwakunoita chirwere ichi hachikwanisi kuwanika. Uye ukachibata uri muclimate yedu inopisa, vanhu vaitenda kuti hachinokurumidza kungopera seflu, hachisi chinhu chingarambe chiripo. Then toenda panyaya yetreatment yacho. Vanhu vaive nematreatments akawanda. Havaiti izvi ndozvinoshanda, izvi ndozvoshanda, sezvinonzi zvinhu zvavo zvatotestwa mulaboratory kudhara. Zvinhu zvakaita sana jinja, vana galiki nezvimwe zvimidzimidzi. Vanhu vanga vakushandisa stereki zvakatowanikwa zvaakushota mumastoro nekuti vanhu vaibhilivha kuti ndozvinorapa COVID-19. Steaming chaiyo yatinokunatira yakashanda COVID-19. Asi kuti yakashanda kuporesa vanhu here kana kuti kwete, aiwa hatingazivi, hapana akaita ongororo yacho. Asi vanhu vaibhilivha kuti steaming inoshanda chaiva. Nhomba, vanhu vangu vasingade zvenhomba. Zvakatanga neiwo vaparidzi vedu, maprofita, vafundisi nevamwe vakadero. Ndovakatanga kutuza kuti aiwa, nhomba iri kuuya iyi yeCOVID-19 haingori nhomba chete, inhomba ine spiritual significance, ine chokuita nezvinhu zvepamweya. Zvakafanana nekuti izvo mubhaibheri tinoverenga nezvemark of the beast. Hanzi panobayiwa nhomba iyoyo unenge uchitobayiwa kamicrochip kemark of the beast, end haugoni kuzokabvisa. Vamwe vaitenda kuti angobayiwa nhomba iyoyo shure kwemakore anoita mashomanani kana maviri kana matatu anenge atofa. Zvinhu zvatainzwa vanhu vachita nhomba idzi dzinonzi dzeMRNA neDNA dzakanyanya kushanda kunana America nana Europe. Vanhu vanga vakadzimaka. Guva racho ranga riri rokuti izvo ukangobayiwa nhomba iyoyo, RNA yawabayiwa inobva yanopinda mugenome yako munhu yobva yachinja unhu hwako. Vanhu vachiti izvo unogona kupedzisira wazombi, unogona kupedzisira usisiri munhu kwaye kwaye. Nemhaka yekuti izvo genome yako, unhu hwako, DNA yako inenge yachinjwa nenhomba. Vaccine hesitancy ichiripo. Vanhu havasati vaafree kunobayiwa nhomba COVID-19. Tiri kuona isu kuti izvo vanhu vatobayiwa nhomba dziri mbiri havasati vakusvika 6 million. Isu aim yedu yanga iri kuti pakupera kwegore rapera iro tinge tasvika 10 million vanhu. Hatisati tasvika 6 million. Saka vanhu vachiri kuzeza kunobayiwa nhomba, makuhwaya enhomba achiripo, vanhu vachiri kutya. Ende hatisati takonvinsa vamwe vezvimwe zvitendero kuti vanobayiwa nhomba. Saka tisvike stage iye yataitaura kuti tinoda kubaya vanhu 10 million tigova neherd immunity, zviri kunetsa kuti tisvike stage iyoyo. Saka hurumende inofanira kuita basa rakakura rokudzidzisa vanhu nekumacampaigns, mamotivational campaigns. Saka kana takusvika pachokwadi cheCOVID-19, hatisati tanatsa kuziva zvinhu zvese zvinofanira kuzivikanwa pamusoro paCOVID-19. Chokutanga ndechekuti tinoziva kuti COVID-19 yakatanga kuChina, yakatanga kumeat market kwaitengeswa nyama dzakasiyana siyana. Mascientists anoti yakatangira mutumwe tumurema rema tunowanikwa ikoko, ikazopinda munana pangolin, ikazopinda muvanhu kumeat market. Zvino zvichiri kuongororwa. Asi kuti titi izvo yakagadzirwa mulaboratory ichigadzirwa vanhu verumwe rudzi, kunyanya rudzi rwavatema, hatisati tava ne umbowo hwakadero huri scientific, ende umbowo ihwo hunonetsa kuwana. Saka ngatisiye guva iro riri rega toenda kunyaya yenhomba. Nhomba inhomba dzakagara dzichishanda tinodziziva. Tinofanira kuita demystifying badzataishandisa muno muZimbabwe.
nombadze Sinopharm, Sinovac, nombadze akadero, dzakagadzirwa kupa virus racho chairo chairo. Rotanga rauraiwa, kana kuti raitwa wiki nemushonga kana neheat, rozobaiwa munhu. Ndizvo nombadze dzakagara chishandisa vana polio, vana measles, you know, rubella, zvese izvozvo. Vana BCG, inombadze dzinogadzirwa kubva pautachiona wacho. Saka tine experience nadzo. Hadzina hamu ya zinadzo. Kana wanu wachita kukwese na nombe wanga kukwese na hao, nyowani zakawa ya yezu nubwa na mRNA. Nana vector, virus vector vaccine, inyowani hizo. Tichawo na makorano tebe la kutzezi, chifamba seya. Asimono mZimbabwe, tango shandisa nomba zedu, zakawa raiwa ni mshonga ne hit. Saka ziri safe. Panya ya kura hapa, ya kuneza kura hapa, nukutia nga ichinda kuna affecta system. Yo kufambiswa kwa oxygen muviri ndo kuuraya yanga ichita yanga ichenda yano fara mapapu oxygen yota za kufamba ichipinda no kubuda zvakanaka saka kurapa kwedu kwa kuri symptomatic tarishirapa ma symptoms acho nokuweza ku reduce inflammation inenge ichitika mumapapu zviyazvo kuzoti kunatira chichi hatingazvisore vana ginger garlic hazvina hamu yazvinoita. Yeah, I think as you saw, as chinchikuru chachi chokuti munhu awane oxygen. Awedzero oxygen as much as possible. Kusvikira mapapu aka clear mvura dziya dziya. The inflammation za clear mapapu, then munhu ozopora. Hapana mushonga chaiwo wakawanikwa unorapa kana kuuraya utachiona weCOVID-19. Takanza kuna na America vachimhanyana na remdesivir yani zvimwe zvakadero dero. Ndizongorota hazvishandi. Hapana mushonga chao chao wakawanikwa unaona tsakurapa kuuraya utachiona wa COVID-19 saka munhu wangu achingopora nemhaka ya immune system yako inenge yangorwisa utachiona nyaya ye vaccine hesitancy nyaya yekuti vanhu vari kuzeza kunobaiwa nhomba ichiripo nokuti tiri kuona kuti muZimbabwe zvino vanhu vakabaiwa nhomba yechipiri havasati vasvika 6 million. Pane dambudziko ipapo isitai takaima pakutanga kuti tibaye vanhu vanosvika 10 million nhomba dziri mbiri but hatisati tasvika kunana 6 million saka tine dambudziko vaccine hesitancy ichiripo kuti tabvisa mamits mundangariro dzevanhu misinformation haisati yabuda mubrain dzevanhu mamits ese nhomba asati apera achirimo vanhu havasati vakutrusta nhomba. Chiro vamwe vakabaiwa nhomba yechipiri zvino kuti achibaiwa yechitatu yainzi ngatiite booster yechitatu vazhinji vakaramba dambudziko ratinaro COVID ichiripo asi zvino iri very low iri very very low togona kuita mazuva akawanda kuchinzi izvo hapana munhu ashayika neCOVID mukaona manhamba acho atiri kuwana pazuva mashoma kuma 10 15 20 and so forth the whole country vanhu vashoma asi inogona kudzoka nesimba ndo dambudziko. Chatinoda iongororo dzinoitwa nema scientists edu muno munyika tichiona kuti dzonomba dzatakabaiwa dziri kushanda here iyo vanhu vari kubatwa neCOVID iye zvino vakabaiwa nhomba vangani nhomba iri kuprotekta vanhu here kana kuti business ravamwe vanhu ringopromotwa through COVID-19 ndozviri kutya vanhu kuti ringoshandiswa semaguinea pig pasina zvatiri kuwana isusu zvine pundutso vanhu vachingoita mazimari varuku. So we must be very careful. My scientists said ne hurumende yedu must go to work and make sure kuti va clear mamits aripo and vatiudza kuti protection yatinowana kuSinopharm Sinovac vaccine yakawanda sei. Pari zvino ngatibaiwe nhomba vese vanokwanisa kubaiwa nhomba. Ngatirambe tichichengetedza matanho yedu ehygiene atakadzidza nguva yeCOVID-19 chirwere chisati chapera. Vanokwanisa kuramba vachingopfekawo mamasks sisu vamwe tagara tine maallergies. Takatonawo kuti mask inotobetsera zvikuru pama dust allergies nezvimwe zvakadero. Saka ngatirambei utano hwedu kunyanya nyaya yekugeza maoko. Kana pane chimwe chatakadzidziswa neCOVID-19 inyaya yekugeza maoko pano nepapo padukuduku. Ngatirambei nayo tsika iyo inotibetsera pane zvimwe zvirwere zvakawanda vana cholera, typhoid nezvimwe zvatisingambozivi zvatachitodzivirira tichirwisana neCOVID-19.